Yeah. Yewe, naitete. Kuindutora ndega ndofunga ndine munhu mba muno. Kumatorara, ingonono guys. Yowe. Zviri nani because munorara mega mazuva ano. Naitete. Yes. Eso. Kuchachisi. Tete Melly. Tete Melly. Naitete. Tete Melly. Tete Melly. Mukona zvamurikuita. Mamovements eridziwa makarara. Asi muri kurota. Muri kurota here. Spiritual husband. Chii? Spiritual husband. Aita sei spiritual husband? Munhu womurume? Spiritual husband. Katina mati.